Haleluya. Tinonyengeterera mhuri yako, tinyengeterera zvawakaronga mugore ra2024, tinyengeterera vanhu vanoshanda newe kuti mugore ra2024 nyasha dzaMwari dzionekwe mumhuri yako zvadzisati dzakamboita, chitungamirirwa naMwari, chitungamirirwa naMwari, wakachengetedzwa naMwari, kuti zvinhu zvose zvawakasishuvira kugorarama upenyu hwavakakurongera uwane zvinhu zvose izvozvo uye uzvipiwe zvakawanda muzita raIshe Jesu. Ugorarama ugofamba makwara wakarongerwa naMwari, chiita basa ravakakuisira pano panyika muzita raIshe Jesu. Mweya Mutsvene vachakutungamirira, vachakutungamirira kwose kwaunoenda. Uchanzwa inzwi ravo mumweya mako, ugoziva inzwi ravo nguva dzose. Uchagona kuziva inzwi ravo, uchigona kuripatsanura pane kubva kuna mamwe manzwi ese. Ndokunyengeterera kuti zvinhu zviya zvavakaisa mwoyo mako kuti uite, zvaune shungu dzokuita, uchagona kuzviita mugore rino. Uchazviita uchibatsirwa nenyasha dzaMwari muzita raIshe Jesu. Malebo dakala selo garia dramelo trimasaki bojda. Mugore rino ra2024 iwe nemhuri yako muchagara muri vatano, pfungwa dzenyu dzakajeka, miviri yenyu yakagwinya muzita raIshe Jesu. Nonzi mudikanwa, ndinotshuva pamusoro pezvose kuti ubudirire uye ugare uri mutano, sekubudirira kuita mweya wako. Ndonamata kuti shoko raMwari riwande mweya mako nomwoyo mako muzita raJesu. Shoko raMwari richafumisa upenyu hwako. Uchafarira shoko raMwari zvikuru, uchava nenzara yeshoko raMwari, uye shoko raMwari richagutsa mweya wako, richagara richimbogutsa mweya wako muzita raIshe Jesu. Malibalo kata lisali goda mali kasiam labro de las tremele groshta listraki bragi de bonsiam male crepogilia sale granziam lebro satimori kariam. Hapana njodzi ichakuwira, hapana hosha ichaswedera pedo newe. Morabada kala streke moli gracia dilia strama jegosia mali creatori braki dila strama giria bakosa la gredoli bande grosia la procali strane zia zvawakabirwa zviri kudzoswa muzita raIshe Jesu. Mali kopa la secora mali grasa dilia seto mande bala cara telo somandaka letro mali gracia. Zvose zvawakatorerwa zvichadzoswa. Balo pratilistrama Macro sobra lingla gabra dola costa santi kila bafade. Lagro sevra da liga bronde kila bakanta karakadila gasonde shali. La procadila strene. Mwari vakuropafadza noutano hwakanaka. Mwari vakuropafadza noutano hwakanaka. Ndinodzingira kure marwadzo ese, ndinotuka zvirwere zvose, utera hwose hwemuviri ndokubvisa mauri. Ngazvibve pauri muzita raIshe Jesu. Ugorarama uri mutano mugore ra2024, uchararama uri mutano mugore ra2024 muzita raJesu. Nhengo dzose dzomuviri wako, nhengo dzose dzomuviri wako dziri kugadziriswa naMweya Mutsvene, dziri kugadziriswa naMweya Mutsvene muzita raIshe Jesu. Maliba dalikrata listraka bolestraka mala prakita la straka bojiria mantre male prodiga bala krosa listraka la straka male kroma la straka. Ndokutenda Ishe, ndokutenda Ishe. Haleluya, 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 haleluya. Ndinonyengetera iko zvino, ndinonyengeterera nyika dzose dzepasi rino, nyika imwe neimwe
ndonamata for the leaders chinyengeterera vatungamiriri vadzo as well as the citizens nevagari vomunyika who idzodzo live there. nevari kushanyamo vachigaramo Lord, I pray zvizvarwa zvenyika iyo nevari kugara munyika iyo vose this 2024. Let your grace overshadow them, I pray. You said the earth is full of venyu Let them experience your goodness in 2024. Let every nation experience your goodness, I pray. In the name of the Lord Jesus. Because every nation has been blessed by you.